ndotenda zvakaitika ndezvekudai musi wa 30 August ndizvo bhazi iri raibva kuMalawi richienda kuSouth Africa rakatakura vanhu vekuMalawi vange vane 120 yeah, kuma 126 something like that. Pa 126 vanhu vachiuya bhazi kumashure kwakabva apa ndozvatakaziva. The information takaziwana bhazi rafira pano rakafira apa panzvimbo iyo. Zvadaro vakabva zvakaitika usiku vakafamba usiku wana kunze kwakuedza ndobva vakatanga kutsvaga kuti inga tiri padhuze nemisha wevanhu ndobva vauya kwatiri kunotaura nesu kuti ndozvaitika bhazi riri rinofanira kunge rafa. Mwana wangu ano ruzivo rwomakanika akaenda pavari akati chafa chii vakanopomera chinhu chisiri icho chafa uye vasvika kuti achiti uyu mwana mukomana wangu inga atotaura usiku hwekuti bhazi iri rakuwadza shaft waye hawana kugutsikana vakati wakaona kutetepa kwakati akanonga kamwana kadiki angotaura zvinhu zvongorotomoka but munhu mukuru kungoti ane chirwere cheshuga chete. Saka wakanodaidza mumwe makanika kwamureva kuti tionerewo bhazi redu chichi chaitika wachivhura bhazi zvataurwa nomwana wangu ndo zvawaona zviri zvaitika. So the same day iroro vakabva wakumbira kuti zvino hapana taita nzara taane 2 days no chikafu ndaivachengeta vanhu iwawo every day waidya bhagidhi rechibage taitogaisa every day bhagidhi ichidya tine mufushi wedete tinayo masaga matatu tachengeterawo according negore rezvarakaita yerepi ndo yawaidya chikafu chacho chiwabikira towapakurirawo towaisa magrupu wachidya. Ng'anga dzavo dzakatiwa ng'anga dzaisvika kuma 5 ng'anga dzenguva inadzo. Saka vamwe vacho vakazozviona kuti bhazi iri sezvo ranzi rafa broko rachora shaft harichatoudi hachafambe zvokumhanya vakabva tanga kukwira vana mari dzavo vakatanga kukwira vachienda vakasara vakuma 115 iko kanditi takagara kuzoti waende vanhu tetane 1 week nawo nonga ndakawesta inenge zvekuma 7-8 buckets ndichisevha vamwe vaitorara mumunda umu nokuti imba pasina musha vamwe vaingowaridza panapa vachindongorara kuitira safety. So vakazoita plan for wadrena diesel watanga kuwisira amwe mabhazi vachikwidzisa vanhu kuenda kusvika kuHarare kuti waone kubata mabhazi awanoziva anoenda kuSouth. Zvadaro vanhu vaya vakaenda wese wakapedza tikasara newaridzi webhazi. Waridzi webhazi waye manje wakadzoti izvi zvatakuita isi takuchienda kogadzisa broko iri neshaft iyi kuHarare kuSouth. Kana tasvika kuSouth next week tinodzoka tikati zvakanaka titarisire zvinhu zvedu ndokubva watora everything inji zvinhu zveshe zviripo zvemapatsi ebhazi vauya naye pano vataimachengeta mumba umu. Kwakaenda vanhu ndokwakaenda nyaya hakuna akadzoka kana akafona. Akazoita muridzi engari mukadzi ainzi Stella kwakazoita nguva yekuti akazoita nguva yekudzoka kuno kubva auya kunotarisa kuti bhazi rangu richiri sei muna December nditi vari tiona tisakura mumunda umu vatitenda vana mukuita basa machengetedza zvakanaka ationa tarichekera kuti risatsve tapakura kuti bhazi ringakanganisiwe nemoto ndobva wasira akasira adzimai yangu $20 patagara zvedu muna vhuvhu akauya munani Stella akadzoka kairi vhuvhu akauya munani muna June handiti muridzi webhazi chaiyo uyu watiri kutaura nezvake engakahaya bhazi asi ndiye muridzi webhazi. Muridzi webhazi paakaona pamedia tatorwa because pakauya vamwe watapeyo nhau wakauya achititora nhau ndobva rafamba nyika pasi rese kundozviri kuitika. Zvatakaita isusu takashandisa njere zokuona kuti zvatine mapatsi panapa igona tisharedhiwa kana kurwisiwa usiku. Paisvika vanhu vakasiyana vaichiedza kuda kuti tikuda kutenga bhazi ida kudii maona. Saka
izvo zvakaita kuti titye manje toita sei kuti tichengetedzeke pano ende zveshuwa izvi ndizvo zvakashanda. Takazvisa bhazi renge riri murodhi rakamboita tsaonesa kuronesa dzimwe mota pakatokuwara vanhu. Tikati toita sei, ndakamufona bhazi riri murodhi zvikanzi rizvisei netsvagai haya ichi mota murizvise ribude murodhi because renge rakatotsika tara nonga hafu yemita. Saka zvadaro takabva tatsvaga mota iyi yatizvira bhazi raenda pasaidi patarisiya ipapo. Muridzo chaiyo watiri kutaura akazouya achirona rapa pasaidi ndobva atenda akati makagona ini ndini muridzo webhazi uye yenga achihaya akahaya kwandiri kurenda. Saka aindinyebera nguva refu achiti bhazi riri safe hapana pariri isingazivi kuti riri musanga ndatoriona pasocial media kuti ndokune bhazi rangu. Saka ndauya zvakanaka bhazi ndirori vongo akauya kumanguva izvi kuma 6-7 kwakudoka. Saka takabva tarohwa naye ndikati iyeyu angaite muridzi webhazi uyu pamwe dzongona dziri dzimwe dzembavha futi zveshuwa number plate maplates emota yake engeri yeSouth Africa maGP. Ndati togona kubirwa zvikanzi komapatsi ebhazi ari kupi ndo pakatibata tikati uyu akutobvunza mapatsi instead yekutanga kutiudza akamira sei. Tikati mapatsi ari kukona soro pano shopping center iri pamberi apo. Tikati ndokwatakayakurisa takaisa mustoreroom ikoko. Isi zvani mapatsi tinaye kupi kuno. Tikati dakunzwa pfungwa dzake kuti dziri papi. Saka tikaenda maimete yawana ndikati hunga ariko bati muridzi weshopu iyo atenda kwaanogara kure anotowanaka kuseni mangwanana 6 o'clock. Tichida kuti kudzoka kwawo tiri tinomukana wokubata mapurisa nekuti mapurisa aita connection nemusikana akasiya bhazi tetinawo namba namanje tinadzo mumafoni. Tinetwa shuwa takasara tikafonera mapurisa zvinzi kana wauya imimi munotifonera kuti wasvika tosvika pawadi togutsikana kuti ndiye muridzi webhazi. Zveshuwa akasvika pa tikati before that tikuda kuti ndikukumbire mufonere munhu akasiya bhazi munhu kadzi imi muri kuya muri wanhu rume. Saka tinoziva sei kuti muridzi webhazi ndiani. Zvikanzi regai ndikufonerei vafona kune iye muridzi akasiya bhazi pano mukadzi uyu vatanga kutotukana papi. Zvikanzi uri kunditaurira ndikuudza nzi waenda sei kubhazi usina kunditaurira. Zvikanzi bhazi nderani kandi nderangu. Saka iwewe wakasiya bhazi waindinyebera vawanetsana paye azvishuwa vatagutsikana ndiye muridzi webhazi vatipa madetails ake nini ndo zita rangu taisai mubhazi muchaona bhuku rebhazi vashuwa vatatora bhuku vatataisa tirikuona zita rakataura ndo riri papi riri mubhuku vatamubvumidza tikati zveshuwa uyai kuno mapatsi mechibvunza nezuro aya haasi kukona ari mumba hindei kumba kwedu tagutsikana ndiwe muridzi webhazi. Vataya pano takawaridza pepa apo vataunganidza everything pasi apo zvikanzi very good mudirect waita basa chengetai bhazi nezvinhu izvi ndini muridzi chengetai takurigadzirisa risumuke riende ridzokere kuSouth. Shuwa tikati tazvinzwa ndobva tasara enga ane umwe mushona enga ainaye ainzi Gabriel Nyati ndiye akandizotaura neti kuti munoda kubhadhara zvakadii. Tikati munongoziva dai ari gadhi achibhadhara pamwedzi pamakore pamwedzi yagarwa iyi mungamupowo mari zvichienderana nokuti ngatimboti gadhi ari pasi pasi anobhadhara mari. Saka zvadaro wakabva watipa nguva yekuti vatiti no muri kuda kubhadhara mari yakadini. Kuti kwete imimi ndimitaurai kuti gadhi achengeta kwegore rese izvino yakwana gore nemwedzi miiri which is 14 months ndiri ndakachengeta hamene mungandibhadhare mari iyi. Pane chashota here pane chisipo here zvinganzaiwa zvinhu zvezviripo ndikati good anzi handatenda mudaro ndokupa pari zvino ndakumbokupawo $200 asi ndichazokupai mari yakawanda kana tapedza basa bhazi raakufamba ndikuitira kuti umboona kudi unditarisirawo wakashinga ati zvakanaka. Muridzi webhazi sekuona kwanga aida kuti kandira aida kutipa straight cash but mumwe wangu enga achishanda samanager anoziva shona uyu enga ari musuti haagone muridzi wemuno wacho nonga aigara muno anoziva shona emukadhi wemuno akabva ashandisa ecocash vaita kukanda paecocash mari haana kutoreka sezvazviri mutengo kuti haana kundipa $200 asi akandipa 180
pandaona kuti ko zviri kushanda chii zvinhu takagara ndikati no problem since tapiwa patinoratidza kuti tiri kuita basa. Iye wacho akasirwa bhazi akatanga kumira kuti ndakuita zvechi zvokugadzira bhazi ndiri kuno. Tishuwa takamboshanda naye kwenenge 2 weeks ndizvo ba 2 weeks tichishanda naye zvakanaka. Tinotora makanika uyu asiya makanika wakatorwa vanenge 3, wechitatu ndiwo atapedzana ipapa, wokutanga akamutora, wechipiri akamutora, wechitatu ndiwo watapedzera kuti bhazi rizotsve. So wechitatu wakandoita kuwanana kuHarare, haana kutombouya paground achiona kuti chii chiri kuitika. Because we anoshanda ana matrailer ake amene zvandiita zvematrailer kuti ugakisa mabhazi achihaisa. So akangotisiya kudaro. Zvasara takamufona wonawo zvaitika ana makanika waunza vakusiya zvinhu pasi. Zvese zviri bvumu mumotika mubhazi. Zvino toita sei taimborara kumba tichitarisa chideme chete. Iko zvino everything zviri mupi zviri mubhazi. Zvikanzi zvomochitoita vatafunda kuti bvuvhu murudzi chaiye uye musutu uye. Zvikanzi no mudhara ngaende arare mupi arare mubhazi imomo. I will come and pay him. Ndikati zvakanaka. Shuwa ndakatora mablanketi angu ndokuenda kupota chirara ikoko. Tangoti gare izvi mapatsi amwe anga ari kuno. Takambodzora mapatsi kuya kuno. Ndine muzukuru ende naye panapa. Wataikanika futi bhazi ndinaye. Zvinhu zvese ina nauziva kuti mwana imbavha. Akaziva chinhu chinobhadhara. Pataikanika pa ana makanika waye handinda kuudza kuti wenga vari 3. Wakamudza kuti ichi chinodhura chino. Vaziva kuti imari ipi iyi. Mumba medu zvinhu zvaigara muspare iyi. Hamukiwi. Munorarawo wana wadiki wakomana. Vaita advantage ndanzwa kuti arohwa kunosora aba. Ndikati muzukuru chidzokera kumusha kwako panapo chazoenda wafa. Saka handigona kuzokuchengeta mana pano wakauya kuti igore renzara yakaoma tikaforoma nezvidhina zvakanaka tikapedza tikabhadharana. Saka iwe chiita se chidzokera kumusha wacho uende mangwana ndokupa $10 zoenda kumusha kwatakabva. Akabva aona kuti ndingaende sina chinhu. Hapana ndikutoziva mapatsi emabhazi. Vapinda mumba avari kuona TV wana wazukuru wangu vari kuona TV kwaari kuona. Vapinda mumba vatora chikompresa. Nyowani vatiza naye. Vaba mazai yamwe vaenda. Kuzoti kuseni ana makanika waye wokupedzisira ndiwo wakaita kuti ndizive kuti chii chiri kuitika. Makanika wokupedzisira aitobvawo kwaMutoko achienda Harare. Asingauye kugadzira bhazi asi aite kugadzira imwe mota kwaMutoko Center. Ndo pakakwira Wish kuti aende kuHarare kutenga pati iri kudikana kwaMutoko kugadzira mota yaari kugadzira. Uye akatora kompresa mana vakanorara panonzi paCornerstone. Kuseni kwachene akamuka achiziva kuti ndichatrace ndichateerwa ndogona kubatirwa pano pakondo. Akatanga kufamba kuteera road yokuenda Harare michana. Vanomisira mota akumberi akabva aita munyama wokumisa mota ina makanika mukati. Vapinda imomo ane chisaga chake chakatakurwa chenga kuputidza chine kompresa iyi. Wakazomhoresa watofamba distance. Watonza kuti communication yaari kuita nevanhu paMurehwa. Munhu amutuma kutora kompresa ani maMurehwa Center. Nepaari kudzika mai ndinodzika paMurehwa 10 off. Ndiri kuuya ndiri kusvika ipapo. Uyu airowa straight. Azodzoka makanika chakanyanya kuipa paakakanganisa makanika. Akanonoka kundizivisa kuti uye mukomana watinoshanda naye kugadzira mota bai ndamuona ane chisaga. Saka zvinhu zvakakwana here tarisai kumba uku. Akapedza 2 days rechi3 ndo pakuya kuti bvunza. Apa munhu angadzoke paakanoba icho vaenda vasiya mbacha namaji dziri mumba muno kumba kwedu kuno. Tozotarisa zvinhu ndikuona kompresa hapana. Vataudza muridzi webhazi ndo zvaitika namanager ndo zvaitika mukomana uye wataishanda iye anomuziva. Abachi kompresa abva aenda. Toita sei? Zvikanzi achisungirira broko, vatakusungirira broko redu. Sungira broko kudaro. Makanika isungira broko. Ndakatombowatsura ndikati wakomana broko arisungirire apa pakashama kudai iwe wakamira mukati muchapinda broko. Madiki tadiki ripusha kana kisa simbi yekuti broko rikauya uko rinodi. Muromo wangu iwoyo ndio wakabva uita muromo wokupedzisira. Paakangobata akatora marands engari pasiti engakabairwa pacorner seat. Ndikati usatore seat kuyaziva. Usatore mari isi yakadaro kana isu takaudza kuti musaitore musabata. Vatora marands kandi anoitei vaisa muhomwe.
achingopedza kudaro achingotora iyo akavhaisa bute rake nonga ane chechi yake anonamata vhaisa bute papepa rakakoromuka bhuroko iroro zvatiri kutaura zvidai parizvinazvi isaidha akadimura makumbo ese muchipatara kana nemaoko zvese double rabva radona bhuroko rii kwaari achitosungwa kudai ndichitaura nyaya yangu dzandakaita kukwekwe varadona akapotsa afa ndopaakachekwa nesimbi apo vaenda kuchipatara vanosongwa 6 masichi ndokumira kwakaita basa kufamba varambomira apa chiti munhu uya abachi angasati aba compressor nditi akachekwa saka kumira kuchekwa kaakaitwa kuye ndokwakamisa basa kuti uya azone mukana wekuba compressor iyi basa varambomira ramira kudaro akabva atoshandisa mukana wekuti pawakamira kudai ndopandatoita mari zveshuwa takaisa report kumapurisa abva tavazivisa atenda kupolisi mukomana akaenda kumapurisa kunotaura vamapurisa ndo zviripo mapurisa ndokuya nokone macid ndokuona zvatorwa tikati ndo zvaitika pana everything zviripo but ichocho tiri kuchishaya tachengeta pana kwe16 months izvinagore nieri ne5 months takachengeta bhazi no nothing missing but tatangana nhasi nomukomana and akaoniwa nouyu achifamba nechi akatakura chinhu musaga zvikanzi alright tichamutsvaga namanje iyo zvino zvatiri kutaura mapurisa ari busy nemasiyedi kutsvaga mukomana iyo saka tangoti gare gare ndopatakanzwa kuti pachitowa patsva bhazi reraita se ratsva ndopatafonera muridzi webhazi muridzi webhazi wadi kutora bhazi sezvo riri kurodhi richaitiwa zvakaitiwa ropazhombwe tichiti information techinzwa isi tinowanzoenda kumabhawa tine chinzwa edu chinzi fanike riri apo iro richapiswa iro riri apo richapiswa saka regai timufonere tiri zuwe riuye pano pamumba pano kuitira kuti pasawanike tsaona hakuna munhu angabveko achipisa kada akaripisa anowane isi takagariridza zvikanzi hatichaona kuti dai renge ratimuke ndikati zvisina basa nokumuka riri zuwe iribve ipapo riuye kuno tongoisa matai tori zuwa rudi robva tiri paurongwa hwekuronga kuti risiwe matai rigadzirirwe matai anga apo but tiri paurongwa hwekuti tione kuti torizvivisa sei sezvo tiri kurira ndobva takati kuma 11 kuma 10 11 ndobva vakomana hana kuziva kuti wakabvawo nokupi vakomana ivo vakatopfuura nepa vakabata mabhotoro dhingi avo wairi ndiwenga wano mabhotoro dhingi umwe wacho murefu enga asina chinhu asi avanga vachidi vakatotsiga kabhazi kanonzi patron vawadzika vawatanga kufamba vakutarisisa mujaindi neumwe kapfupi asi kari kuratidza kuti ndekekakura kamunhu kanondebva neumwe muslim asi ari murefu vawangoendako vazodzoka vaoneva naamai panext avo apa panext door pedavo zvikanzi wana muri kutaura imimi izvezvi ndevangoteta akazozinzwa vakakuseni kuti wana muri kutaura takazwa unovutika muchure munge bhazi ratotsva saka vakashandisa strategy yekuti imbwa dzakabva dzaenda pana pane imbwa apa hapasitosvikikeba usiku saka imbwa idzodzo dzakabva dzaataka vanhu aya vazoona kuti apana bhazi ri hatigone kumupinda regai titanga vawadzika kudai nerodhi kudzika kuenda kusango kudzasi kugadhe kwangu vabatidza moto ikoko so isu takabata nemoto because yaitotaura moto vatatora manefse nemwana wangu iye mukomana abva pano vatabereka manefse kuenda kudzima moto the moment yatakaendako takatenda nembwawo futi kupi kuitira kuti pamwe kunogona kumukawo zvinyowani usavi vataenda nembwawo apa ndipo vakasara vachiona mukana wekubreka bhazi uyu ndiye akatonzwa kuti gu because mutsiwe kwaipisa akarara panze akanga akarara panze ndichitomuti nechigubhu wadi kuvhadidza mhepo yakurova dherekza ndo zvandikutoda haana mbodzifungidzira kuti dzingaite mbavha dzingatyoroka apa taida kuti ndikabva uko ndopedza kudya semunhenga akamboti ndochienda mubhazi korara dai ndiri mukati imo ava vakaenda kunodzima moto vakadzoka saka vadzoka kudaro tiri kutotaura zvekuti isusuka moto uyu uri kuwabvira uyu ndiani kwaangati watingafungidzire kuti apisa panguva idzodzo takabva tanzwa kurira kuti bhum ava bva ndobva vati baba bva vati iaccident tikati bva vangobuda panze bva vati bhazi riri kubvira ndomamhanyira atikaita bva tasvikawo pabhazi bva taona bhazi riri kubvira rakatanga kubvira kufrandi rabvira pakati ndobva rabvira kumashure ndobva tangomira kusvika bhazi rapera kudi
kubvira. Saka rakadzima ndofunga dzanga dzakuma past 1. Dzakuma past 1 ikoko takabva tafonera mapurisa. Tikati ndo zviri kuno kubhazi raita seracho noti pakuti tinonoke kuvazivisa tati pasina kana ane airtime. Takumbotsvaga vanhu mumuraini vakuuya kuzoona kuti kochii chaitika. Takazowana foni yakanga ine mari. Ndobva tafonera member in charge vepamutoko. Ndobva vati regai mapurisa auye ipapo. Mapurisa aya akanonoka kuuya. Saka vasati vauya mapurisa takabva tanzwa tarara. Batanzwa kuti pabhazi parakutorwa zvinhu zveshuwa pakaita noise. Zvinhu zvichitorwa vachitiza ababa bva wabuda bva vati vanhu vacho vari kusvika vane matochi asi vavhenekana pane munhu akapfeka tracksuit yegreen ine milaini yewhite mumakumbo. Kozoita mumwe akapfeka worksuit asi kuratidza kuti igreen here kana kuti blue asi ine mareflector ewhite. Saka ndo vanhu ivavo tikati ndo vambopfuura vai kuma 44 ndivavo chaivo zvikanzi asi ini ndiri kuona 2 mumwe wacho ari kuvavheneka haasi kuoneka. Vachivhenekwa vachitora zvinhu vachimhanya pakasango vachidzoka. Saka isu bva takuramba tichifonera mapurisa kuti ko muri kunonokereiko vari kutotuta zvinhu. Pamwe hameno pane mota yavainayo yekuti vazongoisa zvinhu vachiita sei vachienda. Zveshuwo mapurisa akanonoka kuya akazoya kuma past 3. Ndobva mapurisa aya auya. Ndobva vana baba vamhanya parodhi. Pavati ndo zviripo. Saka mbavha dzedze dzakabva dzatiza ndobva dzakwira mumango uri pamhiri petara. Ndobva dzakwira mumango. Hapana akazviona. Isakatongudza kuti pamwe vatiza. Mapurisa abva vatenderera pabhazi kutarisa hapana chavakaona. Ndobva vati avana vanofanira vari pashopping center iri padhuze. Ndobva vamhanya mapurisa nemotikari nevanhu vepano vese nevamaneighbors vanga varipo. Ndobva vakwira rori yanga iri UD. Ndobva vakwira UD yemapurisa kusvika pakona so hapana munhu wavakaona bva wangotenderera. Vachiri ikoko mbavha dzebva dzadzoka zvekare. Panopamba papasara inini nemwana wangu mukomana nemusikana. Ndobva tasara mbavha dzebva dzaburuka mumuti isati nazo kuti vabva nekupi. Bva vatanga zvakare kutora zvinhu vachivheneka nematochi. Ndobva tavati isusu tikati zvino tingaite sei kuti tivati mirai kana kuti titi nhai muri kuite hatina action yatakatora. Takabva tafonera futi member in charge vai. Ndobva vatikandira nhamba zvikanzi nhamba idzodzo ndedzamadam vari ikoko. Vafonerei kuti muri papi mbavha dziye dzadzoka. Ndobva tavafonera madam vai tikati mbavha dziye dzadzoka. Ndobva vatena ndobva vadzoka. Saka vadzoka ndofunga vanga vapa 200 meters nepatanga tiri. Saka mbavha dziye dzakabva dzaona malaits eUD aibva dzavaziva kuti mapurisa aita sei adzoka. Ndobva vangotiza mapurisa ndobva azosvikawo ndobva vati zvakadii kuti munhonge zvese zviri panapa nezvimwe zvese zvakagurunuka muise kumba zvese nenhangirikini yadonha aluminium yanyunguduka monhonga aluminium yese moidyora munoisa kumba nemazenge ese munoisa kumba nemaplastic nezvese zvamuri kungoona zvadonha munoisa kumba nokuti vangazodzoka. Asi kana pauya munhu masikati vanouya vachida kugurunura munobva matifonera because vanhu ava havasi kuzviita usiku. Kana kwakugurunura noya masikati vaitotema imi munobva matifonera tobva tasvika ipapurazi munotora madetails avo ese mobva matizivisa. Saka mapurisa takasara tikadyora maaluminium ayetu shoma nokuti zvizhinji zvacho vanga vatora. Ndobva tanhonga marata nezvimwe zvimasimbisimbiwo zvanga zvakadonha pasi. Ndobva tanhonga ndobva taisa kumba kuma 1 dzemasikati. Takabva taona kombi kahayesi kanga kane keria kumashure pamberi kanga kanyorwa kuti modern. Ndobva vasvika bva wamira opposite side nebhasi. Ndobva vauya pabhasi bva vambotenderera kechi2 bva vatanga kuunganidza aluminium nezvimasimbi vachiunganidza. Ndobva isusu pano tese tabva taenda pavari. Ndobva vakomana vatora nhamba dzekombi vasina kutaura navo
vatora nhamba dzekombi nekuona kuti rudzi yanga isina masiti mukati. Ivo varipo ndobva tavabvunza kuti mabva kupi. Vangoti tiri kungotenderera tiri kuendawo zvedu kwatiri kuita sei kwatiri kuenda. Tikati ko izvi muri kunhongerei? Zvikanzi tangotiwo sezvo patsva bhazi. Sezvo ringoriwo bhazi hako zvine basa retiri kungonhongo zvedu zvinozongogona kutongozongotengesa here kana kuti tavati siyai zvinhu izvozvo zvinhu izvi zviri kutori mumaoko emapurisa. Imi munganhonge patsva bhazi ranga rine zvinhu zvarine zvakakwana. Kwemi chivindi chenyu matibvunza here kuti ko nhai vanhu papa bhazi rine munhu here kana kuti harina. Isusu tisati chirichengeta kana tisaigona kutokupai authority yekuti nhongai kana kuti regerai. Maitanga matibvunza zvikanzi zvinamboti hatinambozviisa mumusoro. Ndobva watoti alright saka regai tiende kwatiri kuenda. Vakangobva patanga tiri bva vananga along Mutoko Road. Vakangofamba ndofunga 100 meters vayatena ndobva yadzoka futi yakuenda kwaMurewa. Saka ndobva tazofonera mapurisa kuti ndio zvaitika futi papi pano pasvika zvakadai pasvika kombi nevanhu mujaindi nemumwe mupfupi vanova vanhu ivavo ndo vatikanga taona usiku vanhu ivavo. Saka tikati ndo zvataona saka haminoti mungaite sei. Ndibva wangoti hakana manyora zviri pakombi namba plate yachona tinogona kuzoitresa chichengetedzai zvinhu. Saka ivo manje zvavakazoita alright, pakazouya ana makanika kuma 9 dzemanheru vanova vakapedzisira kukanika bhazi. Ndobva wasvika panapa zvikanzi sei musina kutiudza imimi kuti bhazi ratsva. Kati nokuti mumbori anani imi mutoriwo vanhu vatakatotsvagawo kuti since vana namakanika vaviri vatadza kukanika bhazi imimi munonziwo munogona. Saka tisu takatokutorai bva takuzivisai kune muridzi webhazi kuti akupei basa. Saka imimi kuti tikuudzei mumbori anani. Zvikanzi aiwa isusu tisi ana makanika wangu achikanika chibhazi tisinotoziva kuti zvinhu zvakamira sei mubhazi. Tikati ko muchaziveko zvinhu zvaita sei zvatsva. Zvikanzi isusu tafonerana nemuridzi webhazi atiti izvoni imimi munofanira kutogarira bhazi kuti zvinhu zvasara zvisabiwe. Saka pari zvino zvimangwana isusu tiri kuya tosunungura pane zvasara mubhazi tosunungura tobva taita list down zviri zvatasunungura nezviri mumba zvese toita list down toona kuti zvinhu zviri mumba nezviri mubhazi zvakawanda sei. Tobva tazotumira muridzi webhazi nokuti ndiye atifonera kuti endai mogara ipapo mugogurunura bhazi. Tikati alright ko isusu sei asina kutiudza iye ari ndiye akatiti chengetai bhazi. Ozoudza imi ana makanika sei zveshuwawo. Ana makanika vakarara pasi pemuta pabhazi. Kuseni kwachona ndobva ini ndaenda ipapo ndakuvabvunza mibvunzo yandaivabvunza. Vachibva vati isusu tanzi nemuridzi webhazi tigurunure bhazi. Ndikati izvozvo zvisingaiteba dai mambomira pamwe mapurisa sezvo ati vachadzoka vozoona kuti zvechokwadi zviri kuda kugurunurwa ndezvipi. Mamadi kuti muita zvikanzi isu hatisi kutaurira mapurisa isusu tiri kungogurunura bhazi semuridzi atituma. Kati ko tingazive sei kuti matumwa. Zvesho wabva wafonera muridzi webhazi vatatotaura naye hatizive pamwe asi bva vasunungura bhazi. Saka kubvawo pavakasunungurawo muridzi webhazi akanga atachauya nhasi Saturday kana kuti mangwana Sunday asati asvika haana kufona. Akazofona marimwe zuro achida kutaura nemukomana anova aituma kunotenga mapatsi aikanikana namakanika bhazi. Ndobva amufona achiti arida kutaura naye. Saka iye anga aenda kuchipatara tikamuti isusu haapoba aenda kuhospital. Saka tichizoti kuhospital kwachafamba sei nokuti pari zvinhu kwatova kuma 9 asati auya. Hatinai airtime yekuti timubvunze kuti zviri kufamba sei kusei usati wadzoka pamwe apiwa mubhedha hatizive. Saka ndo mamiriro azvakaita kusvika pari nhasi. Isusu takataura naye kuti bhazi riri kukonzeresa tsaona because paparoverana motikari mbiri muna October ndo patikataura naye last year muna October tikati bhazi pariri pachona riri kukonzeresa tsaona
plus harisisina rimwe riyemira, harisisina rimwe riyemira. Saka hameno kuti zvenge zvakadii kuti mutitumiro mari ribviswe, nokuti vari kuda kurizvuwa vari kuti $25, so hatina kwatinowana mari. Vari kuti mukawana $25 togona kungoribvisawo murodhi toriisa pasaidhi kuti rirege kuramba richikonzeresa tsaona. Ndobva ati ndichaona kuti ndingaite sei. Anga ari mukadzi yeye akanga ari haya, kwete muridzi direct, asi kuti akauya naro kubva kuMalawi, mukadzi ainzi Stella. Achiti kumashure kwacho musi waakarisiya akatiti isusu musanyanye henyu kuita waridhi naro maningi, musanyanye kutya henyu, hapana zvarinoitwa, ini ndinenge ndichizviona. Saka ndobva atati alright, ko tingaite sei? Ndobva ati ndichaona kuti ndingaite sei. Zveshuwo kuma3 dzekunze kwakuchena isusu takangonzwa kuti gudhugudu, bhazi ranga risina injini, bhazi ranga risina mapatsi akakwana, ranga rine one tairi rakaponja, asi takangonzwa kuti gudhugudu kuri kuma3 dzekunze kwakuchena. Zveshuwa takaona bhazi rakamufa riri pasaidi. Iye ndobva afona kwakuma8 dzemakuseni zvikanzi bhazi rachovha here, vatati bvataona zveshuwa bhazi riri pasaidi. Ndobva ragara kubva October kusvika this year muna April, ndopatakazotsvagawo tractor kuti vatouya ivo varidzi muna June vatouya varidzi vekuti rigadzirwe. Ndopatakazotsvagawo tractor yekuti riiswe pariri ipapo. Ndozvakaitika izvozvo. Asi mukuziva kwenyu pane vakambozama kubata-bata here mapatsi like kuba noti mbavha dzazowedzi dzekumasure, nokuti tinonza zvakare kuti hanzi munaigona kungorohwa zvisingaoneki. Ndizvo zvine chokwadi mukaderezvo? Izvozvo aiwa, hapana vakazomboya vachibata. Vaiuya vachibata, susu vaiuya vasingabati. Mumwe aiuya achiti inini bhazi iriri ndakatoritenga. Tomubvunza kuti wakaritenga kunani? Obva ati ndakaritenga. Mumwe anenge angonzwawo kainformation kuti mumwe mukadzi akauya nebhazi akasvosiya. Obva ati ndakaritenga kune munhu kadziva dati kana mati imimi nderenyu, pindai henyu muite sei mutarise. Mumwe aigona kuya akaritora foto pafoni. Obva ati mungafunge kuti pamwe ndingakunyepere iri bhazi racho ndinaro iri nderangu. Tobva tati kana mune chivindi henyu pindai muite sei mutarise kuti zvinhu zvenyu zvakakwana here, bhazi renyu munogona kurimutsa here. Obva angotyawo kuti nematauriro atinenge taita isi taitotyawo kubirwa. Wakanyanya mutoro iwoyo nokuti takanga taakutongotya. Nazvino tikutongotya nokuti fanike parakazenge ratoiswa mapatsi aro ese akakwana. Tanga baba wanga wakutorara kubhazi. Taakutotya manje kuti isusuka hameno zvazvichaita. Tichangoingwa nembavha nokuti raane zvinhu zvaro zvakawana kuti vanhu vazhinji vaipfuura kamuhighway, mota dzichimira, raakugadzirwa kani bhazi toti raakugadzirwa kani bhazi toti Saka vaitoziva kuti raane zvakakwana. Saka tikati tapa nguva pari zvino. Saka takanga taakutotya manje. Ana makanika vaiva kutiti isusu taakugurunura bhazi toverenga mapatsi, taakutozvityawo kuti pamwe kuverenga kwavachaita mapatsi aya vanogona kungotaurira vamwe vanhu kuti pane zvakati zviri pamba, pane zvakati zviri kuno kubhazi, tozoingwa toreidwa. Dai kuri kugona kwedu, kuziva kwedu, da akasika hake kuuya muridzi achititorera mudziyo kuti kutiona usununguka pano. Nopane zvinezvi itori danger kwatiri kuti tichifungidzira kuti chinhu ichi wachadzoka chavari kuda vemascraper kutora mascraper wachitakura. But chinongondirwadza ndechekuti wakapisa bhazi remunhu nema waste aita azokundibata bata zvakanyanya.